Ngamira pamberi pedera mapokasi. Patwane mu. Mara dimaso. Mara. Sekarang udah dikasih banget. Sekarang yang sudah pan macam. So cuma kita itu. Ndaka na 2004. Ndaka nzvimbo macam. Yang sudah wan. Belum cakap nzvimbo itu dikari. Ndaka chaiwa nzvimbo yekuti ndipiwe naSABHU. Saka panga paine nzvimbo yanga iripo yanga isingagariki yanga isingarimi. Asi ndakabvunza nezvazvo zvikanzi munhu wachiona wepanzvimbo ipapo waigarapo wakabva akaenda kuMozambique. Ndakabva ndaenda kwaSABHU kubva ndakumbira go ahead akanditi kana waenda kana uchipo wakurira kuendako ukadzoka nzvimbo ngeyani ya. Ndakabva ndaenda kuMozambique nemudzimai wangu nemurume mumwe wandakatsvaka aiziya pamba ipapo. Tasvika kuMozambique murume takataura naye akambozama kuda kumboramba asi takamunyengetedza kusvikira abvuma. Panzvimbo apa paiti munhu ukagara waienda muromo pasaidi wairwara woenda muromo pasaidi. Saka inini nemhuri yangu nemudzimai wangu takabva tati hambai takaenda kuMozambique tosvika totaura naye toona kuti panoita here kuti pagadziriswa. Takataura naye murume uyo akati munondipa mari yamunodii yatataura munoigona here tikati tinoigona. Zvikanzi orai ndipei mari. Ndati tokupai mari vanzai vachauya zvikora mari kuti kumaini kwamunogara asi mimi chiendai mutaurire SABHU. Achitaurira futi murume wandanga ndinaye unonotaurira SABHU kuti ndiye munhu anoda kuti azogare panzvimbo ipopa kwete zvaiitwa naSABHU kuti anoisa munhu iyo nzvimbo iri iyo ndakatema kana kudii. Takadzoka nemurume uyo iye akauya kwachizotaurira SABHU. Isusu takazoteera hedu imwe vhiki because ndakaperera mumaini. Takazoenda kwaSABHU tasvika takataura naye tichibva taendeswa kwaishe patapinzwa mumabhuku. Mai Chabhuluka ndiwo akazouya Mirembo Nongo akazouya kumba pangu inga iri 2004 iyo obva auya zokumbira pekuti ambofanira kurima because pandaitsvaka nzvimbo iyi ndaitsvaka nzvimbo ndisvikira pamba pake and ndiye munhu akandiinspire kuti ndizotsvakewo stand nzvimbo iyi. Zvakauya paya zvatakatopiwa nzvimbo iyi takabva ndati kuna mai vaya ndakabva ndati kuna mai vaya ndakura nyaya yako ndakabva ndati tiri kumaini ndobva tauya watikumbira nzvimbo iyi takabva tagara kumaini 2005 ndobva tadzoka kuRedwood ndobva tauya kuzogara kwaMuchena tatadzingwa mumaini. Mai vaya varati vatipa nzvimbo pavanga vakakumbira vakavarima kukumbira pekuri pagadheni nepekurima chibage. Chibage patakasvika vabva vatipa ndobva tati 2007 vakati basa rangu nepekurima chigadheni 2007 ndobva isusu tagara muno nguva yekuti tigare yaita seyarema because patakatanga kusvika ipapo tigara wiki yekutanga SABHU nemamwe maSABHU nemupurisa wavo vakauya vakativhunza kuti pari kugarika here pari kuita here and isusu tivataura kuti isusu tagara zvakanaka. Tobva tataura nenyaya yegadheni ye2007 kuti gadheni iri taakuda nzvimbo yedu yegadheni iyi. Tobva tataudzana nenyaya yegadheni iyi vatadaidzana SABHU nemapurisa vawauya tobva tataudzana nenyaya yegadheni iyi. Gadheni yevhauri kuti gadheni ngerangu because vakazonzi makaenda here kumaini kukumbira pamusoro pamuri kuti akumairima chibage zvikanzi takakumbira zvikanzi kana makakumbira pamusoro pakuti negadheni iro makakumbira nekuti apa pataidarika isusu tichifamba muno tichifambira nzvimbo idzi panga pasingarimi. Tabva ipo papo 2016 mwana wavo wakabva auyawo kuzogara pamusoro pandinogara pamusoro patakabva ona stendi. Mwana wacho mukomana bvadzi pane muganho handiko kwabva kwauya SABHU neumwe SABHU obva auya bva agurira mukomana uyo uyeche paanga chinzi padoda kuti pagurirwe kupa. Tabva ipapo 2025 kwobva kwauya mwana uyu tobva tatanga kunetsana naChabhuluka ndakamuzwa ari kutema magamu kumuganho watakatapiwa ikoko.
akutema magamu kudaro ndobva ndadzika muzasi meyo bva ndasvika muzukuru akapitema ndakati wati dzinani zvikanzi hadzina security table ndobva ndandotsvaka sekuru wacho bva ndawaona ndobva tasvika pana sekuru wacho paipai sekuru wacho bva ati this is my territory kuti wanzvimbo iyoyo ine magamu ndikati iterritory yako svika iwewo kana takamira panapa uku kuri kwangu iwewe muganhu wedu wakamira wakadai uku kuri kwangu yaita territory yako zvikanzi magamu ayandakasasima kaikai ndikati asari munzvimbo mangu bhozi nini magamu ako iwangu kanzi iwewe nasabhuku kana uganhu uripo kana utaurire baba wako kuti magamu aya ese aabvisi asi anozomera anenge ani apani tobva taudzana tapedza kutaudzana paipai vakadzi vakazonotaudzana futi ini bva taura kuti nyaya ika ikaramba chitaudzira nevanhukadzi ichanetsa takabva taenda kutaurira sabhuku bva ati andichauya kuzogadzisa chi nyaya iyi takagara sabhuku haana kubvira auya ndobva ndazoenda inini kumba kwa Miriam Bonongo ndobva ndasvika nemurume wakanga aripo ndikati ndakandauya panapa kuti titaure nemi nyaya iri papa ngekuti ini vana vangu vakura ndakuda gadheni rangu mai ndibva ndatosimuka ndauda kutaura zvakawanda wanda nguva ndakada kusimuka akabva vandibata bva vandidhonsera paanga vakagara vanzi mira tese titaurira ndikati ataurai bva vataura ndikati vanditaura kudaro paipai ndobva ndati inini ndakwenda kanzi kana ukaenda enda unobvura miti yese ingeni mugadheni mubati zvokuti zvanzi unoparima ka hauparimi bhechi chakweko kana uchida unyenda nasabhuka ini sabhuku ichisawira wangu ini bva ndabva paipai ndobva ndaenda ndaudaira naye ndobva ndaenda kunoona Babram chena anga ari pamba pake ndasvika pamba paBarbara ndakasvika ndikagogodza ndikati baba waripo here kanzi uchagumisa hapo baba murume wacho nawo ndikati asi ndauya nenyaya yangu iri panapa ngeyekuti ini ndikuda kukumira gadheni rangu nokuti mhuri yangu yaita sei yakura zvikanzi akabva abuda achibaya foni yake achibayira murume wacho vaagara pasi zvikanzi munoona chii inini gadheni ramutauriro kai ndakaripiwa nababa wangu namai wangu ndokandipa ndobva murume wacho bva atodaira ko bva atofona pekuti sabhanda vari panapa chichi vari kutaura nyaya yegadheni obva andipa foni nditaure naye ndikati halo nditaura nani zvikanzi ndikati ndisamuchagumisa zvikanzi ndikati ndiri bhanda ndauya nenzvimbo nenyaya yekuti nzvimbo iyeyo ndaakuda kuti ndiite sei vana vangu vakura ndadii zvikanzi waenda here kutaura nasamuchelo ndikati nasamuchelo tatakataurira nawo kati tobva tatipaipai bva panapa izvozvi zvibva pamba pamwe nokuti pamba pangu ipapo kuramba uripo ndinokusungisa ndabva ndatora foni yebva ndadzorera kuna iye mudzimai wake ndobva ndabuda bva ndaenda vatagara tiri kumba vandasvika ndataurira mhuri yangu atatogara mazuva sabhuku ndopanga achizi sabhuku ari kuoneka achidarika achienda kumba kwemwana wake asi ndisati amutaurira sabhuku haana kuyauzodigadzirisa umwe musi ndobva wanzi vandafonirwa ndandiri padhuze angu vandandabva pamba vandafonirwa wanzi sabhuku ari kudarika mhanya vandamhanya ndasvika toona kuti wari kuenda apo ndakati ndandiwafonera kabva tatora foni tatanga kuwafonera more than 10 calls ndakafonera sabhuku haana kupindura haana kudaira foni tobva tati aiwa ngatichinje foni tobva tachinja foni takamusiya kuti pamboite kana 3-4 minutes tachinja foni obva adaira ndikati endai mutaurire kuti namo muchagumisa nana chabvunga naMiriam Bonongo kuti gadheni ndaita sei ndakwana ndopandakabva ndatodzika muzasi ndasvika bva tabvomora miti yegadheni kukwana nyaya yebva yatika kutoendeswa kumapurisa nyaya yaendeswa kumapurisa kabva ndasungwa bva taendeswa kucivil court yobva yasvika bva yataurika kucivil court vatapiwa mapeace order 1 yacho yanga ine default 1 yacho bva yatongwa 1 yacho yakati yatongwa ndiyo yandakapinda nanhamo muchagumisa nemudzimai wake yanga ine peace order isusu patakapinda mukoti imomo hatina kuziva kuti hatichapinzwi tese takati tichipinda mukoti nanhamo muchagumisa uko kukoti imwe yanga ichipindwa naMiriam Bonongo obva kwanzi sei musina kunomhanga nyaya iyi kuma-traditional leaders zvikanzi namai muchagumisa imhosva yekuti baba wangu inini ndiani ndiye sabhuku saka zvezvo tasenge tirikuita fefa obva kwanzi saka nyaya iyi mawiri inayi kuno kugozi nyaya iyi yafanira kuita ma-traditional leaders kana vazotadza kuno hakuna here mamwe masabhuku asiri baba vako zvikanzi varipo ko isha hakuna here zvikanzi ndoko vaifanira kuendesa nyaya dzenyu obva tatonzi budai obva kwazoitai kuti iye Miriam Bonongo pana takakuwa default takati isusu rikati apile nyaya titi
tigadzise nyaya D4 tozoona kuenda kupi pamambo kwobva kwatobuda nyaya yekuti enda funa kukrima koti udiwa nyaya yako yekupwanya chigadheni ndobva ndatotaurwa mapurisa kwatokapindwa makoti ikweyo ndobva ndapedzisa ndabvisiswa mari inoita $460 yekuti vanhu ndakapwanya chifenzi asi fenzi iyoyo hapana fenzi vangori matanda. Wakipedza pane zvataura pane zvatisabvisa tokodongurisi wakapiwa stand yemunda wakapiwa negadheni pava pakabata stand negadheni zvakabatana uri nzvimbo 1 gadheni iri 1 kudivhaidha iri kwavate tingoita iri kuti kune mvura because pane pawataura kana uchitaura kuti ndisabhukwira ndizuri munhu wataura naye ukati paakataura ini ndakazomuti ndakangoti zvandapiwa munhu ndapiwa zvese negadheni which means kuti gadheni munda zvinhu zvakasiyana munda wakabatana nezasi kwachona ikoko kune magadheni tunoti magadheni munda ndati munda negadheni chinhu chimwe chete here zvakasiyana pawakapiwa mundu wakapiwa gadheni akakupa munda ndiani ndakatenga munda inini kune munhu aigara ndiani ainzi mugwagwa samugwagwa mugwagwa ari kumugwagwa akatoshayika ndiye anga ari munhu muridzi wepanzvimbo but panga pasingachagariki asi pangu pawakapana pawakaita transaction namugwagwa anga aripo ndiani mudzimai wangu ndikuda munhu asimudzimai wangu akashayika munhu angari ani ainzi Dharamkaka Samkaka kusabhukwa ngasi angasi sei makaita matransaction iwo anisabhukwa asi sabhuku anga andipa guwaiti kuti woenda kuMozambique zvaunga wabvumirwa ikoko unozodzoka kuti saka wakanga wamutaurira sabhuku ndakataurira kuti ndakufambira nyaya inzvimbo pawakadzoka wakamutaurira takavataurira akatotendisa kwaishe anga ari panguva yacho takatenga sabhuku kwaishe panguva yacho sabhuku upi macho sabhuku Thomas Ncheni ndiwo wakanga wari but sabhuku wacho ndiye wakunesana naye nenyaya gadheni aiyo asinonesana naye basi kuti vanhu vari mugadheni imomo ndowandiri kunesana navo iye achiita se ari kusaidhi revanhu imomo ndozvandokutaura kuti kana uritiwo sabhuku wakamusuma kuti ndiwo wakutora sabhuku akati chiita go ahead ndanotaura nyine mubwira anongoitwa dzoka ifana kuenda kuna sabhuku utaura sabhuku tawirana zvakati andi ifekti kuti sabhuku nhasika haasi kusaidhi kwako it means kuti sabhuku patransaction pako hana chanoziva inoigara pasi sabhuku chandoda sabhuku ninditaurira ndoda kuziva kuti uyu mukomana uyu paakapiwa paakagara namugwagwa munozivei nenyaya munhu akanga atodaidzwa kumusha kwake kuMozambique Mucheni Thomas Mucheni adaidzwa kuMozambique akabhainga ndokusara pasina munhu haana kutaura kuti pamba apa pari kudetsa hapana chainetsa apa saka pawakazoenda unachibva kumaini wakauya achiti ndataura namugwagwa kuMozambique ndikati tozoona panenge pakanyorwa nani namugwagwa wacho kana kuti ihaniya hapana akauya machanganisi pozouya mugwagwa nzvimbo yake yaari kutaura yemugwagwa haibati gadheni ba inzvimbo iri kumusoro gadheni kweduko hapana sabhuku anopa gadheni riri less than 30 meters from the river saka gadheni rautaura mumvura about 5 meters patora 2007 paina the shongari pakatoitwa musaka kuti maisa magadheni masi hazvibvumirwi zviri kunze kwemutemo saka wese wakati watori munhu vari kurima zviri kunze kwemutemo changadini izvo hazvomutemo nemameeting zvakaitwa asi ndikuda kuti iyo whether it was illegal or legal
pazvakaitwa pacho Pazvakaitwa. munezvozivo nazvo No, handina kana kuzori matransaction. uyu mukomana arikutaka kutaura Apa kuti ndaakuenda kumozambique nditeere mugwagwa nenyaya yerenje pamusha pake pasingagari. zvatinoita changamiri, munhu auya wari kuti pamwe wamushe usina munhu arikuda makosi ake ari pakati, wanouya sabhuku ari apa uya ari apa, uye munhu wacho akasiya munda neuyu, toona kuti pane kuoneka kuti pane chii. Asi sekuti isusu akamuuya here achitaura ndakuteera mugwagwa mozambique. Haana kuyachita kuti titeere kumozambique. Saka imimi kuti muzomupe musha iwo muzoona kugara pamusha iwo makati zvambofamba sei? Akanga ari matongo, uyu akanga mubvunzo wangu ndikuti pamakazoona iye akugara pamba ipapo imi muchiziva kuti ndepamugwagwa makazodini? uyu wakauya ari kutotsvaga nzvimbo. Baba ndati pamaiziva kuti ndepamugwagwa sasabhuku izvo makazoona uyu akurima nekugarapo nekuwaka makadini? Makaitei takamisa mbuku. Muchimwisire mbuku pamusha pamugwagwa? Mugwagwa paya pasiri pake. Mugwagwa akaoneka achienda. Sabhuku arikuedza kutaura kuti uyu akatouya kwandiri kwaari kutokubira kuti uzomuise mubhuku andikaungauya kwauri. Akauya kwandiri. Asi iri kutaura iri question iri kunzi iri kunetsa. Hapasi kugadheni. Izwai bambo, ukatenga stendi yako mutaundi hazvirevi kuti watenga imba chete, unenge watenga imba nekapoti yacho. Haungatauri munhu kuti watenga imba asi kapoti yaisi yako uruti muridzi wakanga ari rakanga risina munhu. sabhuku saka uyu mugwagwa anga asina gadheni here? Paakanga ari ipapo pakanga pasina gadheni. Magadheni akazoya mumashure, wani pane gore rakanga rakwaoma, ndo pakabva izvo mugwagwa akanga asina gadheni. Ipo pacho papamburi nani? pai Ipo pamabwira pari kurwirwa pakanga pasina munhu. papasina munhu. Saka chiri kurwadza ikupa uyu ipapo chii? Wani wari kutorwisana because mupagadheni hamuzoirweba. Ndati chiri kurwadza ikupa uyu ipapo chii? Izvozvi ndataura kuti muna 2007 vanhu vataura nekunga kwaoma vanhu vakadzika kundorima imomo. Pane vanga vari kutorima ipapo iye uyu asati atouyaba. Ndo vandabvunza kuti anga ari kutomborimapo before iyeyu ndiani? Ndo kwashamburuka. Ukashamburuka chani? Uchamburuka. Chamburuka Uyu akazotouya ava vari kutorima ipapo pakatovako pakatofenzwa. Alright, mirai karai ine mumba yasungai pamusoro wechangamiro inonzi ire mbonongo. Ndini muridzi wegadheni riri kutaudza iri randisvitsa pano nhasi. Ini ndakagara mamuchena 1992. Ndagaramo 1992 ndakagara saka murume wangu ashanda paembeza temu saka ndaimbokuta chidaidzo kubasa iva ndadzokera kubasa 1999 ndopa ndakatema gadheni iro rero ndobva ndatema gadheni rangu ndobva ndatenga uyo and papakabata papatonabata tikwani mamuri mumvura uyu mugwagwa ari kutaurwa usho takagarisana takange tiri tese nasamugwagwa mugwagwa akazoenda kumozambiki paipenzi marefugees ndavadzoke kumozambiki vamwe waitorwa nemota amiri kuenda kubocha kwaka amiri kwaenda kuiswa kumozambiki ndokwakaenda ini ndobva ndasara murume wangu aitogara kubasa ini ndichigarepo saka ndini ndakatotemesa gadheni iroro ava baba vakawa wanitoziva gadheni rangu ritori mumvura and nyaya yegadheni iyo ndiyatichisamuna haisi yelende haisi yemunda inyaya yegadheni ndari magadheni rangu iroro izvozvo tozviziva kuti nyaya yekusvitsa yemunomu ndeyegadheni asi chatoda kuziva kuti gadheni nderangu gadheni nderangu nderei? Alright.
neighbor yegarden ndiani? Neighbor yegarden rangu ndiwe wakauya kogara apa. Ndati neighbor wenyu yegara kumagarden. Awa mai Mutagumisa. Awa Barbara Muchena ndiye neighbor yenyu yegarden rangu. Ndindakatopa piece kacho. Mukadzi waSabhuku. Ayo mukadzi wakwasha waSabhuku. Mukunda waSabhuku. Mukunda wani? waSabhuku. Akayamuna. Okay. Akayamuna. Chizwaika. Nyaya yedu haiti baba. Because mwana waSabhuku, mukorera waSabhuku, mukunda waSabhuku, mwana murora haamiririsi kuita witness yaSabhuku. You are all conflicted. Ndiri kuda garden haiti next door one. Imi muruga kuwari mwacho ndiasi. Inini riri muzasi peyadhi yapa baba. Riri kuzasi kwemuta. Ini ndinakasubata garden ava vatori kuold west. Izwa imbuya garden. Ndati garden renyaka kuna arume yarume. Mati Muchena ndiye arume. Uku kunani? Kudzasi kwerwizi. Kunani? Kurwizi kwacho. Kuna usagowera ndo wari paruseri kwe. Ndiye wandoda gowera uripi. Asaraku. Ndiye wandoda ndiye mune anza. Gowera takati kwesipatenda kana kupolisi. Ndiyange turiti tune mapepa nyange yakatopera kari baba. Nyange yakatopera kari. Inini ndazwa kuti yakapera isati yapera. Aisati yapera. Tiri kunopera. Muri muno munoti haisati yapera. Because chiripo ndechekuti munokwanisa kuti makaita peace order. Peace order yakasiyana nezvotikutsvaga. Muno mutikutsvaga kuti ndepani. Asi chamakaendera ucivil court yanga iri kuti usandituke, usandichaye, usamuchaye, usamutuke, usamudiri, ndokugarisana zvakanaka. Ndozvamakaendera. Hamuna kuendera nyaya yeownership kuti ndepani. Tizoite ucivil court pawakapwanya magarden takaenda kupolisi koripota kuti tapwanyiwa chini garden. Garden redu akatobata pisi raBarbara apa. Yapa ndindakatowabhurira kuti vange varipo varimewo. Muruzwa zvandikutaura. Ndati kupwanywa kwegarden ndiwo wakati muende kukoti. Notoamba ndepawo. Kuzigara zvakadii? Wapedza kuti endai mugare zvakanaka wakakuti ichii? Isusu wakati tendai mugare semagara maita mazuva ese. Asi nyaya garden wakati iyi. Nyaya garden wakati akuri mamurwizi mamuri mwadira asi sitakandobatawo sound taishape kuti mamuri. Ambuya musitaura chii? Kana munoti kana murwizi hamuri mitsi hamufani kunga mutoripo wenyu. Muri urwirei baba? Kana muchizwa kuti makataurwa zvakuri. Nyaya tirwende kuti ini ndindakatanga nawo baba. Izwa imbuya makatanga kuba. Kumwoya bvabawo mwamatisa neutabatese. Ndozvomutaura. Mapurisa akati muri mbavha muri 2 hamufani kudima apa woza muri imwe andizoeresa mutu ndizoka saka unofanira kunga ari kundera pambavha mbiri ine mvumo yekubandei ndati pambavha mbiri ine mvumo yekubandei ndei kana kuti mbavha iri nani ndiri ndakatakawo patema zvepamwe. Ambuya nyaya yangu painozva sei? Nyaya yangu iri kuti mbavha imbavha kuba kubvumira. Ndomane nyaya yangu. Kana muchitoziva kuti mese muri 2 muri mbavha, kumbavha haubvumiri. Saka mese muri 2 hamufani kunga mutoripo. Kana uchitoziva kuti uri mbavha ihla mapurisa. Ndo nyaya. Munoda kuti inini nditi umbavha wenyu nditi umbavha wakanaka. Kuuya kunobva tokuenda kwamambo mutasa kuti tozi mbavha iri nani ndeidi. Ndozvamawinga kuti ndibhabhatidze mbavha inini. Sabhuku. Tinopedza nguva mbuya. Zigarai pasi. Sabhuku. Panorimwa here apa ruta wanawana? Wari kurima bati munhu. Ndati panorimwa here? Wari kurima. Izoi Sabhuku. Ndati mutemo unobvumidza here kuti parimwe. Apa bvumidzi ungashanga zviro zvandiri kubvunza. Ishe Muchena.
Ishe Mtenda, panobvumidzwa here urima? Chiendai mubvise vanhu isu vari pakashata warurima pasingarimi. Mani reri baba? Ndiwo vari kukonzera siltation yerwizi. baba wari apa wakaenda kunotaura kutipo statement yakapa wakati inini ndakapiwa nemutasa RDC muna 2000 Ndozoita mbavha. because ndine permit plus what is there chakabiri Permit yechi? kanzi munda Iri permit yacho? permit haatori kumvuraba then akazoti the village head Mirai, kana matotaura nenyaya yepemiti nyaya yacho yatosiyana. Kana matotaura nenyaya yepemiti nyaya yacho yatosiyana. Ndiyo permit yacho mutaura izvi. Imi munayo here permit? Yese munzvimbo iyo? no ese munhu ari mwaMutena ane permit yake. Ndosandabvunza ane yake kuti macoordinates ari apa ari kukavha nzvimbo iyoyo yamuti wagadheni. Imimi yenyu iri kukavhawo here gadheni iro? haikavi garden Kana yaisi kukavha gadheni hamusi penyu? haikavi garden Saka naisi kukavha kagadheni hapasi penyu? Sei musina kuti kagiri mapemiti macoordinates akaiswa penyu? Saka hapo? hapo Saka hapasi penyu, hapasi penyu. macoordinates akafu garden Saka ayo bambo macoordinates ari kukavha minda gadheni chii? Gadheni chii? Gadheni chii? Igadheni handiti? Gadheni inokwanisa kuti kana munhu kana muberere. Saka magadheni iyi ari muberere anotora macoordinates here. Akatora. Saka iro gadheni riri kusei rakasiyiwa. Ko iye uyo akatora permit iyo gadheni iyo akabvumidzwa sei? Iri muchirambira. haise kugadheni kwepemiti chakapiri Yanzi iri inclusive yenzvimbo mirai. Because ichikai ndenda kutodzoka nazo mutasa road sikambo. Ndinozwisa kuti kuna munhu akatora macoordinates. Macoordinates aya ari kuinclude here nechii? Pakazi household GPS coordinates. Household fields GPS. Handisi? Ndizvo mapaurika pakaziya. Pakazi household fields GPS. Handisi? And the garden is part of the field. watosvika kugadheni Miraikani bambo ndati zvakanyorwa apa. Handizvo? Ndosaka ndiri kubvunza kuti kanzuro iyoyo haingakurambiri yobvumira munhu umwe asi ichirambira chii? Imimi iyo ichishandisa mutemo umwe chete. Mutemo wekanzuro unoti here magadheni haapindi papemiti? pavanotora vari papa vachitora munda unorimika haikona kumvura. ndofunga sekutora kwamaita changamira kuti maitonyatsa kuverifya kunewe kukanzuro wacho mozwa kuti zvakamira sei. Council wakapa vaitora mapemiti vaifamba nasabu vachitora macoordinates sabu vaifana kungotoripo uchimeka shuwa iwewe kuti macoordinates arutorwa aya ngepaki ndikana kuti handipaki imimi pakatorwa pamunda pacho maamuripi. It was different kune kwaMutena uko vaitotumidzira maofficers avo vachingoenda ega. Vakatorwa
macoordinates changamira anga asingatombobvumiri macoordinates anobatanidza magadheni nekuti pari izvezvi kurima mvura vari kutora ukaenda kumadhumeni kurima maautokanira vanhu unotosunga macoordinates anaobata muromo mudhuze nerwizi takanga takafamba nawo vanhu macoordinates ndataura kuti muri tu muri mbavha imbavha umwe ada kuti umbavha hwangu hudzi hwakadii hudzi hwakanaka asi umbavha hwumwe hwakadii hwakashata zvino inini ndiri kuti bambo kana muri mbavha ibvai mese satopere izvete zvamunotaura kuti ndine pemiti ndichatoibvunzai kuti kana yakatorwa neugadheni yakatorwa sei ugadheni is the garden 30 meters or 70 meters away from the river bank because pane mutemo uripo there's a standing order iripo yekuti mugadheni vanhu havasi kudiwa kuti varime muriver bank unofanira kunga 30 meters away from muriver bank. So if you are telling me kuti land itori murwizi pacho chaipo saka yozi yatorwa futi macoordinates saka garai pasabhuku ishe kuti bese mchena garai pasabhuku ishe mchena garai pasabhuku ishe mchena monda kondonera kuti panhu apa hapacharimiwa kana pari murwizi kana zvatonetsa tikaona utanhavo mubva matotaurira ema iyoyo kopauni matiketi mese ibvaipo handei bvaipo handei